Mhuri yeZimbabwe tine urombo zvikuru nekudzoka kunyaya iyi. Tinoziva kuti yakaitika ikatopfuura, haisafana kunga ichikutaurwa nezvayo, but mukaona tadzoka kudai pane zvatauya kujekesa zviri kubuda mukufamba nemukuteerera nemukunzwa kwatiri kuita zvikuru sei mucomment section. Mune nyaya dzirimo dzataona kuti tikasiya dzakadaro tinenge tisina kuita zvakanaka, saka pane zvatauya kujekesa pano pamusoro paMukoma Simon paShoma Ncube. Pane video ratakabva kubudisa pamusoro tichitaura pamusoro penyaya yaMukoma Simon paShoma Ncube. Ndo raita kuti ndidzoke zvenhasi. Ndaona kuti vanhu vakawanda havana kunyatsondinzwisisa kuti ndanga ndichimbotaura kuti chii. Saka ndauya kujekesa. Ndiri kubvuma kuti mhosva inogona kuva kwandiri nekusajekesa. Asiwozve kunewo vamwe vanhu vanongomhanya kuisa komendi asati anzwa nyaya kana kuti munhu ari kuti chii. Saka takaona kuti kune vamwe vanhu vakawanda vakafunga kuti tiri kutuka kana kuti tiri kutsoropodza kana kuti tiri kutsvinyira kana kuti kuseka Mukoma Simon paShoma Ncube. Kwete, handizvo. Pavidhio riya ratakabva kubudisa riya zvandaitaura paya ndosaka uchizwa paya ndakati ndoda kubatsira umwe munhu akatarira vidhio rino nevamwe baba kana nevamwe mai vari kungodya mari vachikanganwa kuti vachachembera. Tikataura kuti ichi chidzidzo kana tichiti ichi chidzidzo, hatisi kutaura kuti munhu akafoira upenyu kana kuti akakundikana in life. Mukoma Simon paShoma Ncube vanotori neimba mutaundi, saka kukundikana kwavo kuri papi? Maybe vanga vari kudawo mari yekuti vaboostewo plot ravo neizvo nezvozvo, plus semunhu anoraramawo aine urema. So ini nyaya yandaitaura paya ndandichibatsira munhu ari kungodya mari, ari kungolaza mari, handiti achikanganwa. Ndichitaura kuti mukana ukaona wangoubata chete ushandise. Ukangoona watoita mukana wekuti watoona mari, usafunga kuti mikana iyoyo inoramba ichiuya. Ende zivai kuti tichirarama panyika panapa mikana inouya ichipfuura. Saka ukaona mukana chinhu chekutanga chihombe munhu ngaavake. Ndinofara kuti kune vamwe vakatendeuka panapa vaitaura kuti Elder mwaita basa ina handitorina pekugara. Munoziva here kuti zvakakosha maningi kuti ukaona weakness yako, ukaona pauri weak, ukaudzwa nevamwe, kana kuti kuona usati waudzwa wogadzirisa, zvakakosha. Nokuti ukaudzwa unozofunga kuti pamwe vanhu vari kuwanza kana kuti vanhu vari kunditsvinyira. Ndo zvinofunga vanhu vakawanda vazhinji. Vazhinji vanoramba kubatsirika nenhau yepride. Pavanoudzwa kunzi apa pari wrong, apa uri kukundikana, vanotanga kuti koi, vanotanga kuvhika, kusada kubatsirika. Ndosaka Jesu akapa mufananidzo uya kuti kwakanga kuine muteresi nemufarisi. Mufarisi akasimuka achizvikudza achitaura kuti ndinotsanya katatu pasvondo, ndinobvisa chegumi chemindi, ndakatendeka pakuita basa raMwari. Muteresi ndobva amira nechekura achizvirova achipfuwa achizvininipisa achitaiwa, ini zvangu ndiri mutadzi, ndiri gororo, handingafaniri kupinda mushe wekudenga. Zvikazi naShe Jesu, ndinokuudzai kuti akafanirwa kupinda mushe wekudenga pavaviri ava ndeuyu muteresi uyu, gororo iri. Why? Nekuti ari kutadza but ari kubvuma kuti ndiri mutadzi. Hapana chinhu chakakosha kudai nekubvuma kukundikana kwako. Ndo panotangira kugadzirisika ipapo. Ndo panotangira kudzidza, ndo panotangira kubudirira. But ukaona uchiti uri kugona iwe uri kutadza, nepese paunozotadza haupaoni. Ndava hakuna chinhu chakaipa kwazvo kudai nekutadza kuziva kuti ndiri kutadza. Iyoyoyo mweyayo unonzi wepride. So kana tichitaura sematauriro atiri kuita anaya, hatisi kuataka Mukoma Simon paShoma Ncube, but tiri kuti situation yakada isusu tikangoona zvinhu zvakaita sezviyazvi teta kuda kubatsira umwe munhu ari kuona. Ndava isusu pano paUtindi TV hatina basa nezvakawanda, tineinewe kuti utinakire, kuti uzive Mwari, kuti utiponere, ubve mumadhaka, ubve murima uende muchiedza.
ubve mukusaziva uende mukuziva, ubve muusimbe uende mukushanda, ubve mukusarongeka uende mukurongeka. Saka muchiona kuti tikaona dzimwe nyaya dzakaita sedziya tinobva tatodzibata tototanga kudzidzisa vanhu. Mumwe ndobva ati unoziva here kuti iwo uri kuda kuzviite kunga unoziva, kune vanhu vakangwara chaizvo kupfuura iwewe. Ndikati no, handina kuramba inini kuti kune vanhu vakangwara kupfuura inini. Ichokwadi, but kudzidzisa hazvirevo kuti wangwara kupfuura vanhu vese. Inhau yekuti kungosheyawo ma-ideas. Kusheya ma-ideas hazvirevo kuti wangwara kupfuura vanhu vese. Munoziva here kuti vamunofunga kuti vakangwara kupfuura vanhu vese ivo pamwe havana kutongwara. Ini chandinoziva, inini munhu andobhiga kuti akangwara kupfuura vanhu vese. Maringe nebhaibheri kuna Jeremiah, munhu ngaazvikudze pakuti ndinoziva Mwari. Aiwa, ipapo ndinosarenda. Ukada kundiganzira neruzivo rwepanyika ino runopera, aiwa, ndine ndichitoona kusaziva kukuru mukuziva kwauri kuona iwe, mukuziva kwauinako. Ndine ndichitoona kusaziva kwakakura kwazvo, ende ndichitoona munhu anoda kubatsirwa. So nhau yatinayo panyaya yamukoma Simon Pashoma Ncube yanga isiri yekuvatsoropodza, yanga iri yekuti isusu takutobatsirana pachedu. Ndosaka takakorokotedza vachivhayo kuti maita basa komborerwai zvikuru nebasa guru ramaita rekupa vaPashoma Ncube rubatsiro urwu. Saka ndokutsoropodza here? Isu tiri kutokorokotedza. Nokuti vaPashoma Ncube inini ndaitovafarirawo zvisingaiti. Tichikura ndainyanya chirongwa chavo chemangwanani, chekwaedza, nechimwe chavaiti nyika dzepasi rino. Achidonongodza zviri nyika nematangiriro nekukolonizwa kwadzakaitwa dzimwe dziri waitodzidza. Aizoisa ndaizongobhohekana chete akuti amazwe ali muhlava akuenda kuNdebele nokuti handigoni. Ameno ndizvo here mataurirwo acho. Ndopandaizongobhohekana ndomboita zvimwe zvinhu. But akadzoka kushona ndaibva ndazoti yes, uchazozwa murume ari kutsanangurawo. Hatina godo navaPashoma Ncube, tinotofara nerubatsiro rwavakawana uye hatisi kutsoropodza vaPashoma Ncube, but ndiri kudzidzisa mumwe ari kuona video. Ndosaka muchiona paya ndakapindura mukoma vangu, mukoma neshamba. Hakusi kurwa futi kana kuti kuengana. Ndakavati mukoma, muri kukalkuleta imimi kuti munhu aihora 150 achibvisa $60 pabhazi achizosara ne$90 haichamukwaniri semunhu ane mhuri. Ndikati mukoma, muri kuverenga zvamanje manje kuma 2000s. But vana mukoma Simon Pashoma Ncube vakapinda kuma 1985 paredhiyo. Zvinhu zvakanaka. Kuya kuma 90s zvinhu zvakanaka. Chiregai ndijekese point iyoyo kuti pandaifana kusvika ndepekuti dai akasvika pakudai so vasina imba mukoma Pashoma Ncube, haipapo taivashora. But now izvozvi vane imba, vanotori neploti kuchivhu. Saka hapana chatiri kunyanya kushora isusu, but tiri kutodzidzisa mumwe ari kudya mari kuti uchada kuchembera, uchada kusvika pakuzokura waitei. Ndo pane nyaya yedu. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi TV ndo kuti thickness, kana kuti ukovhu. Zvichireva kuti kana washuwa nyaya zhinji unongomhanya pano pa Utindi TV. God bless you. Fear not, sin not. Wagomana uyaimuone zvaitaka television. Utindi TV yashata. Utindi TV yababa kanjanda uyaikane muone eutakanjanda waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai.